Sakana pamusoro penyika yenyaya yechihure chiri kuti wandei chihure chiri kuwanda. Vakadzi dai varume venyu chaivo chaivo, imiwo varume dai vakadzi venyu chaivo chaivo, zvinotibatsira pakurarama. Matambudziko ari kuwanda zvakatinyanyirei. Varume vese vamunoona ukaona akachena anenge atopfekedzwa nomukadzi wake, anenge atoitirwa rudo nomukadzi wake. Hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Mwari akasika denga nonyika akasika munhu pakupedzisira akati ndoti munhu akafanana naiye. Zvichireva kuti vanhu tese takangofanana. Ungave mutsvuku, ungave mutema, ungave murungu, takangofanana tiri at the same. Saka ndiri kuti munomu tofanira kuti nzwisisa. Tine nyaya dzatinotonga munomu vanhu topedzisira takutumirai zvikonzi. Hatitasire kutumira zvikonzi, but zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa. Kana achiti zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa inyaya yekuti unotonga kana patonyatsoona kuti shwa una chaunacho tinozvinzwisisa. Chechi2 tinonyatsoona kuti no kutaura kuramba zvakasi chinhu anacho totumira zvikonzi. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Tinoona kuti vakadzi vanotora varume vasiri vavo. Vakadzi vakawanda pamusoro penyika, asi tinoti sarudza wako hako mumwe chete. Kana murume wada vaviri zvinoitika, asi pano kuti nzwisisi. Zvakafanira kuti unoona mudare muno munhu anoya runyandani musoro. Zvichireva kuti kudii? No one above the law. Tese tiri pasi pemutemo, titeedzere zvinodiwa munyika tirarame zvakanaka. Saka ndinoda kuti hangu muno mudare tinzwisise teze mutemo unodiwa pamusoro penyika. Isusu hatitonge zvaunofunga iwewe. Kana ukatotaura, but tinotsvaka kuti mhosva iri papi zvakutaura ndizvozvo here. Pane imwe nyaya yekuti togona kutumira zvikonzi, totarisa panhu pacho kene. Gondo rikashaya katiyo rinotora chi? Marara. Mazvinzi? Saka hazvinoshaya zvedu marara tinoita sei? Tinotora. Ndipe nyaya dzinotaura namapotoni. Kumizai. Anzi ndikuda Pfuma yangu unaate zvakavapa. Pfuma ndovapa ndichamutsvaga. Kwenguva yakareba sei? Gore. Uchavapa kupera mugore. Apa uri makore mangani nomwana wako? Patakagara tese 1 year. 1 year. Purasi rimwe gore raukumbira kuna mama? 2 years. 2 years and a half. 2 years and a half. Okay. Unosevenza? Wakambopuwa chiva? Pasuru kuchake ni maboto. Ndakasungira ndakabvisa grocery so ndakati nokumbira list. Hazvina basa, hakusikurora. Kurora ndopanoda kudzidzisa vanhu. Unosevenza, unotambira mari kupera mwedzi? 50,000 araticho. Ndati unotambira mari kupera mwedzi? 50,000 araticho. Government ndomatiri ndotoziva kuti mari dzinotambwa dzakamira sei. Totoziva kuti RTGS iriko, Nostro iriko. Kutiteze? Ndiri rongo zvandikutaura? Alright. Unomususa every month. Every month kana kunotora $70. Wazvinzwa? Ndakuchaja Pfuma manje. Akabereka akambenga akarohwa mwana wako? Okay. Anobvisa mbe 3. Yora judgment. Manyora iri pamombe 3. Kusungirana, mbarirwana, mbakanizwani, mashekenya ndebvu, breki, zvese, rusambo.
chizvese kusvika pane zvokupedzesera hakuna kubvisirwa wakabvisa rusambo 1.2 mombe 3 napedza every month unotora mari panapa ndozviziva uitorei RTGS unotora kunostora account kumwiriko ndapedza chinhu ndinachikondwa mari ndichinja ndinotongendera Ndipe yangu sindozoziva kuti ndozochengeta mwana wangu sei ndifunga zvandataura panapa ndataura ndinorudo ukada kuti ndichinje ndinochinja zvisizvo ndataura is 100%. Ende kana vabereki vako varipo vachinzwa ngavanzwe zvandataura zvandaura zvindatonga zviri straight usina kana faith hazvina zvaungamboudza ipapo kutaura kuti mambo chikwete am 100% kuti ndotaura kuti $70 ndatoziva kuti panostora account ndakusira yakati paRTGS ndatosiya yakati anti government hurumende yedu kutonga iyi ndatopedza asi ukada kutsvaka zvakawanda manje ndinoti nini ndokuti every 2 weeks uya kupei tonoda nodzingwa ndiya uri kuzvinzwa ndataura zvinhu zvisimbo kuti kupera kwemwedzi kwega kwega uya $70 US mwedzi wega wega uya $70 ndotozviziva mwana anochengeteka anodiya anoita zvese uri kudepartment ipi uyewo tofunza Dr. Pfuma ka PMT tumotambira mari boza hapana department yasina kuita kana zvandisingazivi nezvavo handidi kuti nditaure zvisina basa ndapedza